Mai. Hanzi mukumenya cheta mukadzi mazvinzwa. Munoita uripi? Pamusoro ichangamire ndoda kuziva chikonzero. Saka andipo chikonzero reason why kuda kundiramba. Pamusoro ichangamire. Chikonzero changu ndechekuti ndakambonetsa madzimai angu ekutanga. Saka pakada kudzoka madzimai angu ekutanga, adzimai angu akazondibvunza ndikaudza kuti adzimai angu akudzoka. Saka adzimai angu akazobata mushonga kuda kumwisa vanhu. Schema Construction is ready to serve homeowners, carpenters, builders, contractors, and businesses with quality ceiling, wall skimming, and tiling. We also supply ceiling boards and accessories, cornices and centerpieces, Skimlite, rhino set, and plaster products, tile adhesive, and grout. We also provide professional ceiling design and construction services for residential and commercial properties, from stylish modern ceiling concept to expert installation and finishing. Whether you are building from scratch, renovating, or upgrading your ceiling, Schema Construction is your trusted partner for quality materials, reliable workmanship, and impressive results. Contact us for quotations, prices, and bookings on the numbers on your screen or visit us along Gweru Road, opposite Metro Pitch, behind Housted Brothers in Gweru. Gareji. Ndakabvunza kuvatauri vanisungisa. Vandadzoka vandagara. Pamusoro iyi, pamusoro iyi, pamusoro iyi. Udzai vanhu chokwadi. Makaendeswa kusifu nhau yokuti vaida kunwa mushonga ivo ndo vaida kunwa mushonga. Ingasungise imimi iyoyo. Taurai kuti makasungirwei pamakanzi mazoendeswa uko makaendeserwa nenyaya iyi ndokuti tidzibate tigone kuzodzisanganisa. Pamusoro iyi changamire. Inini ndisvika usiku kukoti. Ndakanzi ndatakura gas tank gona rufamba. Nokushoropodza marriage yavo yekutanga. Nokushoropodza kuti kumba kwavo kune nhau. Ndozvakataura mhepo. Ndozvawakataura. Ndozvandakataura. Ndozvawakataura. Vangosina kusvika Hapo. Ona. Saka vari vaita zvekotera zvichii. Kotera zvoti 5 years ndisina kumuudza zvomugumbura. Vari 5 years ndisina kumuudza zvomugumbura. 5 years. Protection order. Saka pasi ndiwe wakurambira here mukadzi nokuti ndapuwa 5 years 5 years. Akasati apedza kutsanangura, chitsanangura waida kuti utaure uchijeka. Chitsanangura zvako zvese kusvika wapedza kana wapedza woumbira maoko kuti ndapedza. Pamusoro ichangamire. Saka ndinofanira kuzodzoka ndichigara nemadzimai. Ndakaedza kuda kutaura nemadzimai angu. Madzimai angu anga asingandipindure ndopavakabva vachisungisa. Vakaenda kunotaura kuti ndokuvadzingidza pamba. Saka takapedzisira kutaura kuti tese muna February kusvika iko zvino izvi. Kana ndikaenda kumba kwachene ndinongosimudza umwe ndichitamba nemwana ivo handikwanisi kutaura navo. Ndakada kutaura navo vanondishauta. Mai ndizvo Kwete changamire. Kwete changamire muchembera. Kwete changamire. Inini murume uyu handina kumudzinga. Ndakaona mukadzi wakasvika pamba pandinogara zvandisingazive. Uri musi wesvondo ndichitoenda kuchechi ndakasangana naye muroad. Ndiri pamba paatete hanzvadzi dzemurume uyu. Ndobva ndikati ah mukadzi ndopa wakauya achindiudza kuti ah murume uyu amaiguru wenyu akuenda kumba vada mari yesuti. Ndikati ah ko ingwani baba atendai havana kuzvitaura chirudzi chekuti mumwe mukadzi anosvika pamba pandinogara asingazvizivi asingazvizivi. Ndikadzoka inini handina kusvika kuchechi ndobva ndahwandira ndobva wasimuka ubva waenda panext door pedu ndobva ndadzoka zvangu ndobva ndagara. Saka mwana ndiye akasvika kupa ndobva vaperekedzana vabva vadzoka ndobva ndatoita maswera sei bva vadaira ndakuvabvunza ndobva vati sei mwana adzoka chechi ndikati ah ndamudzosera nenyaya yekuti anga atamba netsvina. Ndofunga murume ndakazokumbira baba pane sido ndikati ndibvunzirei murume kuti pfungwa dzake dziri papi nekuti neimwe nguva anogona ari kundivanzira zveshuwa baba ndakanovatora kungoti havana kuuya zvavo vakauya vakamubvunza vakamusvina murume akati inini ndasina kurambana nemukadzi wangu asi kuti akatorwa nevabereki vake. Murume uyu akatanga kundishungurudza aine pfungwa dzekuti inini ndikarwadziwa ndichasimuka pamba pake apa ndichienda inini. Akatanga kutsvaga zvekurambana kwandikaita nemurume wangu wekutanga achimufonera achiti wakarisei wakarambanira neni amapefect anotori neaudio yaanayo kana asina kuidhirita zvake. Aka akatanga ku akanofunga akazotanga kunditi nini iwewe amaperfect akatanga kushungudza nenyaya yekuti iwe amaperfect ukawana mukana uende kumba kwenyu unoudza hama dzako kuti inini handisisiri murume wako ende hapana chandichaita pauri chese chinokodzera nekuti iwe uri murume ndiri murume wako nekuda kwekuti iwewe une mhepo yakasunga chinhu changu ichi kuti nditadze kuita bonde newe ndobva nditi inini hapana chandichaita pauri pamwana uyu wozvionera wega mwana mwana wani mwana wake wandikabereka naye ende iwewe panapa usingade uchida uchapabva panapa nenye mashoko andikataura mukadzi wangu akasakurova uchagara achikutuka nguva dzese Koti kwataurwa nawo yekoti makazondomhan'ara chii chachaitika kuti muzonomhan'ara muende koti nenyaya yemba yekuti aiti paimba apa hapana chako chakuita chaukashanda pamba apa koti ini ndikanomhan'ara nyaya yekuti inini murume uyu nyaya yekundishungudza yekunditukira imba yekunditi handairara usiku akauya aigara achindituka ndichifamba usiku ndichienda ndaitotiza ndikatombotiza ndichisiya mwana ndichienda kwasisi vangu Ndakatodarika nepatete vake ndikamupa hanzvadzi dzake ndikaudza kuti inini ndatiza ndasiya mwana murume uyu ari kutaura kundituka achindishungurudza kukoti nenyaya yekutora zvinhu zvangu achinoshandisa nemukadzi uyu ndofunga ndingangoti January akatorongedza pamba akandisiya ndiri pakukoti ndikatozoenda asisiri pamba apa atotama atorongedza zvinhu zvake zvese neimwe nguva ndingagona kukanganwa sendine bepa randainyora zvaiitika zvacho Eh, kuti imi matadzirwa nemurume chinotanga kuenda kukote here kana kuti chinotanga kuenda varidzi vemurume kuti muyananise nezvamatadzirwa? Ndakatoenda kune dzangu nedzake. Akanzi chii? Hapana akagona kutiyananisa kukoti ndaida kunotsvaga runyararo rwekuti tigone kugara zvakanaka. Ko zvanhasi mabva kukoti kwaari kuti hasi hamusi kutitaudza hasi kuwadzana nekuti nasvika mumba ndongobata mwana kana kutaura nemi otanga kushauta. Handina kubva ndakamushauta pamusoro changamire handina kubva ndakamushauta asi murume uyu ndiye akatotanga kundinyaradza kuti maswera sei aisadaira chikafu changu akaguma kudya kudhara kuti kana ndikamupakura chikafu aitoramba ukamuti akabva kubasa ndokupai chikafu here airamba ari zii ane hasha dzekutoti ndototya kutomutaudza zvekuti neimwe nguva anogona kutorohwa ndikaguma kutaura naye kudhara pandikaona kuti ndikumumhoresa mabi angu ndikumubvunza kuti ndokupai chikafu here airamba akanyarara ndabva ndangobvumaona Nhai Washe, wakagona here kuti une mumwe mudzimai waugara naye awavaka naye chiverevere odzosa anga aenda? Mukadzi uyu ndasina kurambana naye. Uh-uh. Teerera zvandataura. Wakagona here iyeyo wanga usina kurambana naye ambenge asiri kugara pamusha uwo asi azodzoka pai pamusha wakagona here kuzviita kuseri kwaadzimai wako? Ah, pamusoro ikangu taiti tichengete vana tiri pamusha. Hauna kupindura mubvunzo. Wakagona here? Nokuti kutenderera nenyaya iri pachena. Pari kubvunzwa kunzi chinangwa chenyu chokudzosa mukadzi maida kuti maane vaviri here kana kuti imimi chinangwa chenyu chacho chekuti sezvo mapedza kutanga musha wamaipedzisa nemadzimai aya maona kuti imba yapera maakuchingoenda kutora mumwe mukadzi kuti achidzoka pamba achitomusha Pamusoro ikangu inini ndaichindogara navo vakadzi vangu vese. Unopindura mubvunzo. Ini ndiri kuda kupindurwa ndokuti tifambe Makagona here? Mungotora chete. Kungonotora chete nokufamba ndepenyu makagona here? Pamusoro ikangu matorero andakazviita kuenda Makagona here? Ndobvunzo wandabvunza. Pamusoro Thank you. Maifanira kuita sei? Mafungidzira zve hazvirambidzwe nokuti barika nderani nderenyu harirambidzwe. Maifanira kuita sei? Ah, ini ndakangozvitora Semukadzi anga ane property yake yanga iri. Hanzi maifanirwa kuita sei? Wati makatadza, ndakatadza. Hanzi saka waifanirwa kuzvifambisa sei ukaite zvinhu zviri right? Ndaifanira kutaurira madzimai angu. Chete. Hauna kuvaudza. Pamusoro changamire. Madzimai angu ndakataurira. Zvaitika. Zvisati. Hauna kuvataura udza chitaura tete. Pamusoro. Adzimai vangu ava vakandonitora muneri wandogara naye. Ambouya naye. Pandavatsanangudzira kuti ah madzimai, adzimai vangu vaakudzoka. Ndavati vaku Masvika papapa mukadzi ari kubvuma kuramba mukadzi Asati amubvunza tati anga achida kuziva chikonzero chaasina kuti ndangonzi handichadiwa haasi kuziva chikonzero chacho chakaoma. Tinoramba ichitendera tine nyaya dzakawanda. Tipe chikonzero chinobatiwa. Haana chikonzero. Haana chikonzero. Haachako. Ko ngotanga kukadza kotu. Urambidzwe. Pamusoro changamire. Eh, Nemukadzi azvikuru. hamusi kuwirirana. Hanzi hatisi kuwirirana baba. Kure changamire. Ndina kutukana navo kana kutsvagirana navo asi ndovakatanga kundifurufusha zvototi mhosva navo handina asi ndovakatanga kundishungurudza pamba apa. Saka iwe hauchamuda nekuti wakutora mukadzi wekutanga ndizvozvo. Ndizvozvo. Ndopane mhosva yako iwe naye. Haakuite changamire. Eh. Kasi kuti hatinzwanani. Amunzwanani? Eh. Vanogara sei pesa? Ini ndakavataudza vanogona kundisunga kana kundisungisa nemapepa avanawo. Pepa ravainaro reshamwari ndikari ndakubatsira haritadzi sekutaura nemukadzi wako haritadzi sezvochose wazvigwa musatitaure zvemapepa protection ndeyekuti pane kushungurudzwa kwaonenge kuchiturikidza kuda mukadzi wako wazvigwa Ukatoonekwa nekoti. Eh, izvozvo hazvitadzi kutaura nemukadzi wako kana kuti urare nemukadzi wako no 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 ataura mukadzi uyu nyaya yekuti bonde chairo wakuti ndikusungwa iwe wambobereka mwana naye zvabva papa unobaya amai bhuye apa pakusungwa munhu Tingamanikidze mukomana uyu. Mukomana buritsa shereni. Munoona zvazvinoita mukadzi umwe achirambwa umwe munhu anenge akatomumirira achimutora anoziva iye wako iye achiuya anogona kubva kuisira kusara mutorwa wotanga kuda kuteera uyo yaapa mudiwa sisi bvumai henyu kuenda handi manzi hamuchadiwa zviri nani kuenda usina mbonje zviri nani Kana kuenda changamire. Eh. Kana akandipa inini handikungoti ndinobva ndoti ndakashanda mubvuri wari kundipa. Zvako pachamwari enda Oh, mama hamukuda kuzobva kana marambwa zvoi ah enda usati Uya kuside. tarisa iwe usatye kurambwa uko Aiwa Ah, iwe shamwari mira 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 mutemo unoti tambudza mukadzi wako amaini ndakurambirai zvakati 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 ndozvandakurambirai uchitaurisa Madzimai angu zvandakurambirai ndezvokutaura zvokunyepa nokundisungisa nokuda kuuraya vanhu. Munozoti varume ka denga tigona kuona rakazara vakadzi chete. Mai simukai Ndai baba baba. venyu. Unonyepa. Iwe kwa baba uyo anonyepa stereki. Aiwa Ndozvakukurambira izvozvo. Handichada mukadzi. simple dzokai kugara venyu apa Pakaita nyaya iyi ndiani? Usafunga iyi yani. Dzokera mupurisa shanda. Endai munosaina sisi. Endai munoona mupurisa iye. Monyora zvakashanda mese mupuseri wesamoro kusheyana. Share property. Auruze. Aiwa ndikuti asi ndikukumbira kubvunza. Tine zvipfuyo zvatatikatenga. Zvese. Akaparara futi akazozvibhadhara zvikwereti zvake. Ndati endai mutaura kuisa endai munoita Amnemu. Mamboda kusimudza ruoko. Tinotya kuti pamwe pacho munozorasika. Mupinda nyaya tsidzenyu maanotya kuti udii. Fuma. Murume uyu akatuma dombo rake akati enda kuna nevakabhuka pamwe tora mwana wavo mukadzi wako muchando. Ndikati ini handigoni kutanga kuti ndoda kuti akada kuti kana mwana wacho angaroorwa aita mwana wekubva mukada kubvisa mombe ngani. Aiwa, Aiwa, iwe yapi. mune mokwira dare. Unokwira dare renyu repfuma iyi. Akaenda kuzoenda kutaura chii? Kwira dare mudare. Repfuma iyi. Ndaimuona murume uyu, kuti mimi onai murume uyu. Unoona zhana iwe isare iwawe isara. Chiendai kumba. Hausuka kubva ke. Kusvika mabhowana zvinhu mudare. Uchigara mumba ipapo. Mumba ikoko. Kasi kana uchiona zvisingaidi, enda kudzokera kumusha. Unongonyora. Unongonyora zvinhu zvinhu zvamukashinda mese. Kumba kwenyu. Simukai. Mati baba. Eh.